Ona zvamakuita muchechi makutambwa sungura. Vapenyu here vanhu vanotamba borodeo mimba yaMwari. Vakafa kavanhu. Vanhu vari kubva kuchechi vakabata macucumber nechibage. Vapenyu here vanhu. These are dead bodies. Yes. People who walk away from church holding an anointed bottle of oil. People who go home from church receive believing that they shall miraculously have money deposited into their accounts. Such people are not alive. People who allow a pastor to say he supports this or that political party, they are dead. People who follow their pastor to a political rally wearing a church uniform, they are not alive. They are dead. Amen. Dead bodies. Point 5 Creator Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creator Studios. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to your favorite platform on YouTube, Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara, uri mugari wepano, tudangokutenda nekuita saying, nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Ndakazvitaura nezuro panhau yemapostori, and let me make it clear. Handina kuti ese mapostori. Ndakati mapostori ari kuita zvematongerwo enyika. Saka pane vakazenge vakuuya kuinbox kwangu vachiti mapostori takasiyana, isusu kwedu zvematongerwo enyika hatiite. Rambai makadaro muchifamba negwara ramuri kufamba naro iroro. But that video was meant strictly kumapostori ari kushandiswa nemusangano weZanu PF. Apostle Chiwenga vazvitaura futi. Hanzi ukaona uchienda kuchechi kuna papa vari kukulidha kuti uite zvematongerwo enyika, ziva kuti wakafa. Ende kana wakafa hauna chaunoziva, hauna chaunofunga, hauna chaunoona. My name is DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Regaitinzwe Apostle Chiwenga kuti vari kuti chii. Pandisandapinda munyango zvizere ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Handitika. Regaitinzwe Apostle Chiwenga kuti vari kuti Una zvavakuita vakuswera vachiimbira baba achivhayo kuti vatipe mota. Tipewo mota. Makuimbira nziyo baba achivhayo. Imuchechi. Mazadza zvitunhaka. Zvitunha izvo havasi vapenyu vanhava. Dai vanhava vaiziva nezveropa repamuchinjikwa. Havaipinda muchechi vogadzira song yekuimbira munhu ari kunyika uko. Iyo chechi iri yakafirwa, yakadeurirwa ropa. Munhu akafa, munhu akarohwa, munhu akanyadziswa. Kurohwa kwake tivigira rugare. Tadira Jesu. Pane kuimbira baba nhingi kuti vatipe mota. Tadi kuvanyorera tsamba votipa mota. Pane kukomboza nziyo muchechi dzekukumbira nekupemha mota. Ona kufa kwakaita vanhu vacho. Vari kukumbira mota munyika isina mugwagwa. Vari kukumbira mota munyika isina zvipatara zviri kushanda. Vari kukumbira mota munyika isina mvura yakachena yekunwa. Ndo saini kuti vakafa vanhu ava. Kana mapuwa mota muchadriver muchienda kupi? MuHarare kana iri peak hour kuma 5 pakati pesvondo unoda 3 hours kusvika pachitungwiza. Hamuna maroads. There is intense traffic jam. Ona zvamakuita muchechi makutambwa sungura. Vapenyu here vanhu vanotamba borodeo mimba yaMwari. Vakafa kavanhu ava. Vanhu vari kubva kuchechi vakabata macucumber nechibage. Vapenyu here vanhu ava. These are dead bodies.
People who walk away from church holding an anointed bottle of oil. People who go home from church receive believing that they shall miraculously have money deposited into their accounts. Such people are not alive. People who allow a pastor to say he supports this or that political party, they are dead. People who follow their pastor to a political rally wearing a church uniform, they are not alive. They are dead. Amen. Dead bodies. Right. Muri vapenyu here vanhu kudzoko. Muri vapenyu here kumasowe uko. Vana papa. Muri vapenyu here. Muriko here. Pakaipa. Mawani zvekudaro. Chokwadi chinongotaurwa sezvachiri. Whether you like it or not. And chokwadi hachichinje simply because 1 million followers or 1 million vana vanoenda kuchechi kwapapa havasi kuchida. Chobva chachinja kuita nhema. Aiwa ka. Tinongozvitaura. Whether you like it or not. Muri vapenyu here kwamuri uko. Chimbozvibvunza mubvunzo iwowo muzuva ranhasi. Kuti but inini yese yandiri kuitiswa ina papa iyi ndiri mupenyu here. Unoziva pane chinhu chinonzi kugezwa pfungwa, brainwash. Baba unogadzirirwa rimwe doctrine so wogoroherwa mamwe marevelations ekuti unotanga kufunga wega kuti hakuna umwe munhu anoparidza sezviri kuitwa napapa vangu izvi. Womba wauya paYouTube wonzwa DJ Hola achitaura kuti papa wako ndewe fake. Papa wako is a homewrecker, is a rapist. Womba warizvimba kuti DJ Hola vari kutaurirei izvozvo, papa wangu anoshandiswa naMwari. Wakafa. You are dead. Woenda kuchechi uchitofanirwa kuti unzwe shoko raMwari. Unonzwa kunzi bill number 3 bho zvekuti wotoombera. Wakafa. Hanzi unobva kuchechi nechibage nema-apple nema-anointing water, ma-wristband, ma-stickers zakuti wakafa. You are dead. Hauna chaunoziva. Mamwe mashoko anotanga anorwadza. Mamwe mashoko anototizvimbisa kuti ataurirwei. But sometimes mota rinofanira kungodzvanywa zvine simba. Romva rangoti rwadza kawani, romva raputika. Mangwana tinofuma takaita sei? Takapora. Ameno kuti iwe unoti chii nawo mashoko ari kutaurwa naApostle Chiwenga aya. Unoti chii nazvo kunzi nyaya dzemota, nyaya dzekupema, nyaya dzekukumbira. Unoti chii nazvo? Isa comment mucomment section. Wotaura mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozvionawo sei. It's for me DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes. To Spy for now. Let's meet in the next video.